Tanatogadzira mabhomba edu this time. Notsenga zvinobohwa rat shit. What about black and white masute kunoba nawo? Oh, ayakanaka. Yangu black. All right, Ton. Okay. Ridza. Angitanga muridza nisimukido. Ndomirira nyika kunge chimwido. Ndovhara muromo kunge ntsipo. Chitanga china bhadhara iwe pipu. Inone clock. Inova chungurudza. Chige chitoi ndichivatsimaidza. Yeah. Tashika. Ito professional papuslai jipa nema cameras. Muslim nama cameras mungoride zirima. Tadi kumbofakasa nenyaya mbanje. Chatiri kudai mhodzi dzembanje kwete kunaka kwestudio kana zirima restudio. Let's go. Ngatibaye. Tunga, General, Putu, Boscliff, Wiz, Fide, Ganza, Perero. Visit. Mai vangu ningrikini. Ndobai wa muko. Shau yon batoroko. Mbanje ndichadzirova ndega chete. Lava. Wadi kumbufunira so much. Ai. Ndakuya. 1, 2, 3. Titsvage mhodzi dziya manje. Wona spade anorara akabata ngoda. Mira. Ita slow. Mira, slow. Stick finger, saita zvedzungu. Ndirangu. Mira. Hey, amuka. Zidzungu yapasi pombeda. Ndiani ye kudorekodwa this time. Kaso studio kune munhu kai. Tana bwati kwaenda katorohwa nezvi. Ndakanganwa something. Zingoda raslaire kustudio ranongonibatisa irori. Ngoda yako